ndaifunga kuti kune chinhu chinonzi coincidence yokuti zvinhu zvinongoitika zvongoitikawo hazvo nekuti zviri kuda kuitika. Haleluya. Asi nokukura nezvandakazosanganawo nazvo muupenyu ndakaona kuti hakuna chinonzi coincidence. Zvinhu zvose zvinoitika nokuronga kwaMwari. Imwe yavakati coincidence hauna kuiongorora kuronga kwaMwari. Haleluya. Nhasi ndini ndalida intercession zvakare ndikaparidza, handizivi kuti coincidence here kana kuti kuronga kwaMwari. Mama vakangoti tilideiwo, pachibva pazosvikawo vamwe futi vakatikumbirawo muparidzi. Saka usanyanya kunetseka nazvo kuronga kwaMwari, panazvo zvavari kuda. Nhasi ndiri kunzwa kuda kusvika kuzana, ndiri kunzwa simba rakawanda. Stage fright yose ndaipedza paintercession. Saka zvinezvi ndoda kungoti ini newe tingosangana nezvatasangana nazvo zvatavinga muzuva ranhasi. Regai ndinamate. Baba vangu, ndinokutendai nokuti muri Mwari. Kereke ndenyu, vanhu ndevenyu, tiri kubata kwamaoko enyu. Zvatamira ndichitaura kuhama dzangu, Jehovha chindiitai murazvi womoto, taurai nezwi rine simba, ndishandisei nenzira yamunoda nayo. Dudzirai shoko renyu samadiri amungazviite, riregere kuwira pamwoyo yakakakavara, rishandiswe rirarame, ripe tariro nokusimudzira kuhama dziri muno, muzita nemuropa raJesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Nyaya yandiri kuda kuverenga pano yakamboverengwa. Bhaibheri zvaragara rakaita harina chitsva chakazonyorwamo. Zvanga zvagara zvakangonyorwa imomo ndizvo zvirimo. Zvinongodudzirwa nenzira yakasiyana, uye iwe uchizvigamuchira nenzira yaunoda nayo. Haleluya. Saka mukumbiro wangu nhasi ndewekuti ugamuchire kutaura kwaMwari, unzwe kutaura kwaMwari, uitirwe zvakanaka, nokuti shoko rake chikuru charakavinga kuzotisimbisa. Haleluya. Musoro weshoko wandiri kuda kutaura nezvawo ndewekuti izwi rinopa upenyu. A word that speaks life. Haleluya. Izwi rinopa upenyu. Nyaya yandichaverengesa pano ndichaitora kumurume unonzi Luka. Luka aiwe chiremba achifamba naJesu. Haleluya. Zvino unonyora pana Luke chapter 7 kubva pavhesi ya11 ndo patiri kuda kuverenga. Luke chapter 7 kubva pavhesi ya11. Musoro weshoko unoti, Jesus raises the widow's son from the dead. Jesu unomutsa mwanakomana wechirikadzi kubva kuvakafa. Hallelujah. And it came to pass the day after that he went into the city of Nain, and many of his disciples went with him, and much people. Rinototi many of his disciples and much people. Hallelujah. Vadzidzi wanga ainawo wanga wakawanda, vanhu vanga varipo wanga wakawandisa, vachiinda naye kuguta rinonzi Naini. Hallelujah. Now when he came to the gate of the city, behold, there was a dead man carried out, the only son of his mother, and he was a widow, and much people of the city was with her. Hallelujah. Zvino zvinonzi achipinda muguta reNaini, akasangana nevanhu vanga vakatakura mukomana anga akafa, akatakurwa, amai wake vanga varipo, zvekare chaunga kana kuti multitude yanga inawo wachibuda muguta wachinoviga anga akafa. Hallelujah. And when the Lord saw her, he had compassion on her, and he said unto her, wept not. Zvinonzi Ishe pavakamuona, pavakaona shirikadzi, wakainzwira tsitsi, akati rega kuchema shirikadzi. Hallelujah. Hallelujah. Ishe pavakaona shirikadzi ndo yavakanzwira tsitsi, hawana kunzwira tsitsi anga akafa. Hallelujah. Pa 14, and he came and touched the dead, and they that bare him stood still. And he said, young man, I say unto thee, arise.
Zvino paakanzwira chirikadzi tsitsi, akaenda akanobata anga akafa. Wanga wakamutakura ndokumira. Paakabata anga akafa akamuti, mukomana muka. Haleluya. 15. And he that was dead sat up, and he began to speak, and he delivered him unto his mother. Zvino zvinonzi anga akafa, paakanzimuka akasimuka akagara, ndokutanga kutaura. Atanga kutaura, Jesu ndokumutora kwakumudzosera kuna mai wake. Hallelujah. And there came fear on all, and they glorified God, saying that the great prophet is risen among us, and that God has visited his people. And this rumor of him went forth throughout Judea and throughout all the region round about. Zvinonzi vanhu vanga varipo. Pekutanga tatine magrupu maviri e1. Gurupu revadzidzi vaJesu nevazhinji vanga vachimuteera. Toita gurupu reshirikadzi nevanga vachiinda kunowiga mwana. Magrupu maviri. Zvinonzi akafa amuka. Magrupu ose yakunzi zvino vanhu vose vakapa mbiri kuna Jehovha. Wakati zvirokwazvo tine muprofita pakati pedu, guhu rikaenda kure. Haleluya. Tiri kuparidza Jesu une guhu rinoenda kure, une mbiri inoenda kure kana aita zvinhu muupenyu hwevana vevanhu. Haleluya. Ndatangira inini pasame chapter iyoyo ndatangira pavhesi ya11. Asi vakadzidza nevari kudzidza vanoziva kuti hapana chapter inotangira pavhesi ya11. Chapter iyi yakatangira pavhesi ya1. Pamusoro pavhesi ya1 kunosvika pa10 pane nyaya iripo yemurume unonzi centurion kana kuti murindi wezana. Zvinonzi Jesu akanga achipfuura, atopfuura, murindi wezana ndopaakati, zvirokwazvo Jesu unonzi unopfuura, asi kumba kwangu ndine muranda unorwara serious. Zvekare muranda uyu muranda wepamoyo pangu. Asi nokuda kwekuti Jesu apfuura, ini ndine nhoroondo yekuwa musoja mukuru. Ndinotuma vakatakura mabhomba nefuti kuti endai vachiinda, ndichivatuma vachidzoka. Zvino zvandakanzwa nezvemuprofita mukuru kuti unotuma mweya yetsvina kuti ibvai ichibva, wakafa wachimuka. Chiregai henyu kuti Jesu adzoke kumba kwangu nokuti ini ndakasvipa. Ngaachingotaura izwi chete, izwi rinokwana. Zvinonzi murindi wezana akati, taurai izwi kumba musauye. Richingotaurwa izwi, airwara ndokumva aita zvakanaka. Apa anga ari paguta reKapenhamu. Abva paKapenhamu ndo paanoenda kuguta rinonzi Naini. Haleluya. Pane zvavaona here mudikani? Jesu ari pawevhu yekuita minana. Atanga nokurapa servant yemurindi wezana. Ari muwevhu yekuita minana iyoyo ndo paanopinda paguta. Guta rinonzi Naini. Ukaverenga history yeguta iri, chaiwe chiguta chidoko kwazvo. Chiguta chidoko chairarama nokurima. It was an agro-based economy yenzvimbo. Haleluya. Zvino shirikadzi yakanga yafirwa nemwana. Tose tiri makaranga tiri mashona. Tinonzwisisa kuti kana zvikanzi shirikadzi, munhu akafirwa nomurume. Haleluya. Saka chakatanga kufa murume, ndokumva apiwa zita rinonzi shirikadzi. Ndokuchibva kwazofa mwanakomana aiva ari oga. Zvoreva kuti asara asisina chinhu. Ukaverenga pa1st century kunyika yeempire yeRoma, waiti kana uri baba ukafa, munda wako unosarira vanakomana vako. Kana vanakomana vako vese vakafa, mudzimai haagoni kusara aine munda asina mwanakomana wekwajirichi. Zvoreva kuti izvo, kana wafirwa nomurume, zvakare wafirwa nemwanakomana anova ari oga, chinhu chavakuita patsika yavo, waiti anodzokera kunogara nehanzvadzi yake akamirira zvemumwe achamuroora.
haleluya. Zvinonzi mukomana akamuswa, chaiwe chikomana chinosvika chakuma 20 years, haleluya. Zvino kana uri iwewe, chiimagina kuti uri shirikadzi wakambofirwa, wofirwazve nemwanakomana akuma 20 years, wodzokera kwabhudhi wako nekushusha kunoita muroora wako. Wanga uri pataiti mai yako. Ndatini rariri guta rekurima. Zvatinoita kana tichirima, ini ndiri murimisi by profession. Kana tichirima tine mimwe miti yatinodyara tichiti tichazoidya after 20 years, tichazoitengesa after 50 years. Haleluya. Zvino mwanakomana anga nababa vake vanga vafa, zvichida pamunda pawo wanga waine madevelopments awanga waita, wakatarira kuti in 50 years to come ini nevazukuru wangu tichazodya maproceeds aya. Asi tsika yekwaIsraeri zvayanga yakaita yaiti kana wafirwa uri shirikadzi usina mwana ipapo, munda unodzokera kuvene vawo. Zvoreva kuti pana nababa munini nana baba mukuru wanga vari kutoziva kuti kufa kwemwanakomana investment kwavari. Haleluya, haleluya, haleluya. Tambotaura nyaya yecoincidence. Zvichida nhamo nokushunguridzika kwakuri pamwoyo wamai avo ndo zvakabata ndangariro dzaJesu kuti ambofungawo zvekuenda ku9. Haleluya. Zvino ari munzira yekuenda ku9, panguva iyoyo waiti vakafa vanondowigwa kumakuva ari kunze kweguta. Hakuna akafa aiwigwa muguta. Saka vari munzira yekuenda kunowiga akafa, ndopavanosangana naJesu nevadzidzi nemhomho yaainayo. Jesu ndokunzwira shirikadzi tsitsi. Hatidi kunyeperana patsika yedu. Baba vakafa, mai vanoti ndogarira vana vangu. Ko vana vacho vakafa unogarirani? Haleluya, haleluya, haleluya. Saka mai kana kuti shirikadzi yanga isisina chekugarira panyika yavapenyu. Chokutanga murume afa, chechipiri mwana afa. Chinhu chinonyanya kundirwadza hachiziri chekuti vafa chete, wafa asi nezvose zvaanga akashanda zvaenda. She automatically becomes a destitute. Hachina pekugara because land inofanira kuenda kuwaridzi wayo. Haugoni kuti imba ndeyangu iyo iri palendi ye1. Unofanira kutoenda woenda kwabhudhi wako. Wanga uine bedroom rako rine aircon, wakunorara mukitchen kana kuti mugirls. Ndo zvandiri kuda kuparidza pano kuti kuna Jesu unomutsa zvakafa. Kana amutsa zvakafa, anozvidzosera kuvene vazvo kuti zvinorarama zvivachengete vasave madestitute. Haleluya, haleluya. Kuti zvinorarama zvivachengete vasave vanhu vasina chavanosiya panyika. Vanhu vese vane zvavainazvo zvavakasiya zvine vanhu vari kuzvichengeta. Zvino kana ukatorerwa zvavanga uinazvo ukasara usina paunofa hapana chaunosiya. Saka kuti mai awa kana kuti shirikadzi ive nezvainosiya panyika yaifanira kunge iine mwanakomana and security. Zvekare mwanakomana ari kutaurwa nezvake chikomana kwete mukomana mudiki. Mukomana anofanira kutoendawo kubasa achitotengawo shuga achiisa patafura. Zvino akafa zvoreva kuti netafura iyoyo yashota shuga. Haleluya, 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 haleluya. Zvino zvinobva zvanzi Jesu akamunzwira tsitsi. Kunzwirwa tsitsi naJesu kungotaura izwi. Haleluya. Last week baba Nyabadza vakaparidza panapa vakataura nyaya yevasori, vakatumwa vakadzoka neripoti yavanga vainayo. Tsika yaJesu kana kuti tsika yaMwari ndeyekuti ukaita zvakanaka kana kuti akakunzwira tsitsi, ndinzwisise, ane zvinhu zviri zvaanoita. Aidha waita zvakanaka kana kuti akunzwira tsitsi.
Zvino kana usina chakanaka chawaita, chitsvaga nyasha kuti akunzwire tsitsi. Haleluya. Kana Jesu wakunzwira tsitsi, wanodzorera zvakafa zviri muupenyu hwako. Haleluya, haleluya. Ndinofarira pekuti akafa haaziri akanzwirwa tsitsi. Wakanzwira mai wacho tsitsi nekuti uyo atofa. Haleluya, haleluya. Pamwe pacho unofanira kunzwirwa tsitsi kuti wana wako waite zvakanaka. Iwe ndiwe unofanira kuwanirwa nyasha kuti wana wako waite zvakanaka. Pamwe pacho iwe ndiwe unofanira kunzwirwa tsitsi kuti wanano yako ite zvakanaka. Haleluya. Tsika yechinhu chakafa, it automatically becomes useless. Haleluya. Unofanira kunzwirwa tsitsi kuti unhu hwemurume wako huregere kufa. Kana wakafa humuswe. Because kana wafa, the brain becomes useless. Haazivi nguva yekuuya kumba, haazivi nguva yekubuda mumba. Unonzwa 12 o'clock midnight munhu achiti ndichatombobuda ndiri kumhanya apa achidzoka mangwana. Wobva waziva kuti pane chakafa chinoda Jesu kuti amutse. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Ukaverenga pavakomana vakatumwa, pane murume unonzi Joshua. Joshua ndiye akazoita take over kuenda kunopinda muKenani. Ukaverenga paverse chapter 1, 2, 3, 4 and 5. Pachapter ya 5 paverse 13, 14 and 15. Zvinonzi Joshua ndiye wachangopinda muKenani. Pane nzvimbo inoyera inonzi Gilgal pavanga vagere. Joshua ndokunzwa nokuona hondo dzavanga vakatarisana nadzo. Zvino hana yake nomurangariro wake pekutanga akambozvisimbisa akati, Jehovha zvino kwazvo ngatiendei tinotora nyika. Avamo. Ini ndinofunga kuti ane kakutya kaakazoita. Zvino Mwari nokuti ndiMwari anomutsa zvakafa, akaona kuti tariro yaJoshua inoita seyopera, chirega ndimusimbise. Zvinonzi pachapter 5 yaJoshua verse 13, 14 and 15. Zvinonzi akati achisimudza musoro wake, akaona mutumwa wehondo akabata bakatwa. Iye ndokuvhomora bakatwa rake achida kurwisa mutumwa wehondo yaJehovha. Akamubvunza akati, muri kurutivi rwedu here kana kuti mauya kuzotirwisa? Zvikanzi, zviro kwazvo ndiri mutumwa wehondo yaJehovha, ndauya kuzokusimbisa kuti iwe semunhu paucharwa uchiperera, ini mutumwa wehondo yaJehovha, I will take over. Haleluya, haleluya. Ndosaka muchiona Joshua akutora maguta, aiti kana zvarema zvarema zvarema, aiziva kuti hondo haiziri yake. Aidaidza Jehovha akambomutumira mutumwa wehondo, akamuratidza kuti ndine mutumwa wehondo achamira newe kana hondo isasagoneki nezvinhu zvemweya, zvenyama zvakuda zvemweya. Haleluya, haleluya. Zvimwe zvinhu zvacho zvinotoda zvinhu zvemweya, hazvingodi zvinhu zvenyama zvoga. Even pamwe pacho unoona kuti ndiri kurarama hangu, asi zvinhu hazvina kumira zvakanaka. Guta rinonzi Naini rinotonzi beautiful neimwe nzira, zvoreva kuti guta rakanaka, asi amai vanga vakusara vasina chinhu muguta rakanaka. Haleluya, haleluya. Ndiri kuti chii kumukristu wanhasi? Tsano. Munogona kutambudzika, mukadya sadza neacha muno muSouth Africa makazara nyama. Munogona kutambudzika, mukashaya pekurara muno muSouth Africa mune dzimba dzisina vanhu dzakawanda dzoda kurendo. Asi ndiri kuti chii? Daidzai Jehovha, uyo unomutsa zvakafa. Haleluya. Imboti Jehovha, chimbosangana iwo nehondo dzangu nokuti muri Mwari. Dombondimutsira iwo zvakafa zvangu. Ma-medical bills ako, they sum up maybe to 3/4 or half of your salary every month. Unoshandira kuenda kuchipatara. Chimboti Jehovha, sanganaiwo nezvangu zvakafa, utano hwangu hwakafa, hunoda kuti mutaure izwi, chero yemi mukasauya, dongotaura izwi zvinoita. Haleluya, haleluya.
ndiani aizviziva kuti unogona kugara munyika inonzi beautiful iwe usina beauty yacho? Haleluya. Unogara muwanano uchinzi makaroorwa iwe usingaenjoy marriage yacho, mune makangogarawo henyu. Haleluya, haleluya. Masikati ano ndiri kuti chese chauinacho chakafa ngachimuke chirarame uchienjoy. Ngakurege kuva nevanokutorera zvinhu zvako. Pamwe pacho tinotorerwa nemaripotsi evanhu. Vanhu waimunzwira tsitsi shirikadzi ndokumubatsira kutakura akafa, asi hawamutsi akafa. Wanokubatsira kunorasa akafa. Mangwana kana kuri kwedu isusu tinoti kunonzi vanhu vanototarisa kumakuwa futi mangwana acho. Ndizvo kaprof. Kunonzi kumutsa mudzimu. Wanonomutsa mudzimu, wanototarisa mangwana kumakuwa. Wanokurangaridza zvakafa asi hawamutsi zvakafa. Ndotsika yewanhu. Vanhu vane tsika yokukutaurira kuti haucharoreki. Chikonzero vanhu vanokurangaridza zvakafa zvavakagona, they don't count it. Haleluya, haleluya. Vanhu vane tsika yokukurangaridza mwana wako asiri kuita zvakanaka, ari kuita zvakanaka, they don't say it. Ndotsika yevanhu. Zvino ndiri kuti Mwari ngavakunzwire nyasha, umutsirwe mwanakomana wako akafa. Haleluya. Vadikani hama, kufa pamwe pacho hakuziri kungofa panyama chete. Unogona kufa mundangariro. Even Paulo pane paanotonyora achiti wakafa vari vapenyu. Haleluya. Unosvika kana vari vanakomana anogona kushandisa zvinodhaka zvonoona kuti apa handisisina munhu. Kana vari mwanasikana anofarira club zvekuti unoona kuti apa handisisina munhu. Kana vari baba vanofarira kufamba nhando zvekuti unoona kuti apa handisina murume. Kana vari mai vanofarira makuhwa zvekuti unoona kuti apa ndaakugara nenewspaper handisina munhu. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Kana dai maida makuhwa, journalism dzanga iriko chero kumapoli makadii kutangira ipapo zobhadhara. Haleluya, haleluya. Ndiri kuti gore rino risati rapera, tsvagawo zvako zvakafa zvimutswe naJehovha unomutsa zvakafa. Wakafa Hazria akanzwirwa tsitsi mukoma, akanzwirwa tsitsi ndimai wacho. Kana zvisi kufamba zvakanaka kuvana wako, Mwari ngaangokuitirawo nyasha zvifambe zvakanaka kuvana wako nekuda kwako. Haleluya, haleluya. Kare tichikura, vanhu vese waiti tikapedza chikoro tichanoshanda kubasa kwababa vedu. Tikapedza kuchikoro tichanoshanda kubasa kwababa mudiki wedu. Chaishanda ipapo iconnection yekuti vanozivani ikoko. Iwewo zvawakazivawo Mwari idze connection, ngapawe nezvinhu zvinoitika nechikonzero chekuti wakaziva Mwari. Kana waziva Mwari, pamwe pacho Mwari anozoita tsika yokuzviratidza kuti umboonekwa kuti unoziva Mwari. Joshua akaratidzwa, mutumwa wehondo akauya akamutaura ndinokusimbisa. Haleluya, haleluya. Kana wakaziva Mwari chero nekubasa kwako, ngapambomutswewo zvakafa. Ngakungorege kumirirwa increment inoitwa kamwe chete pagore. Ngawamboti taona kuti wakafanira izvi tombokuitirawo izvi. Uregere kuva asina chaanobatsira. Favor yaMwari imutse zvakafa zviri muupenyu hwako. Gore iro rinoi basa kwandinoshanda takawandisa. Ndofunga tosvika kuma100. Tine patinomira, pamwe vamwe vanotiona, tine patinomira totora vanhu toenda kumasaiti akasiyana siyana. Saka pane chikomana chaachiripo chachangobva kutwaswa kuita n'anga. Saka chaiti everyday taiti kana motikari dzamira, vanhu vanopinda mumotikari, mamanagers tomira toita mwinyi kameeting ke2 minutes topinda mudzimotikari. Saka mufanhawo yauya anga ine dzungu rekuti achangobva kunotwaswa. Aita patakamira isu vakuru osvika tangotaura zvakazodai. Hai, ndichingoverengera ndikati takawandisa panapa, tine mafundisi nei wachiregera mweya tsvina uchitonga.
one day pataitsanya ndofunga ndemuna September ndakazongomuti noise money ndobva tanga kutobudirwa ndikati moto amba asiya nechibhegi vati touch kumba waisi muvimba naye wakachitanga kubvunza munomboti simba munoriwa nepi rekuti n'anga dzinotiza basa ndikati tina Mwari ane tsika yekuti takarara unovhura zvizaruko handingoiti chete ndinoti ndikagaya nezvazvo ndakarara ndonzienda unomuudza kuti moto kana ndaudzwa kuti ena unotaura moto anounzwa chibhegi chechikafutini chakasara chikashisha chiripo akutya kupadzoka popisa chikonzero tina Mwari unomutsa zvakafa imboimagina kuti uchada kuswera uchidhiraivha up and down mumasite mese wotaura kunzi ndaona munhu achiita accident pane munhu achatofa gore rino risati rapera unosenza sei ndikati isa hatitendi muzvinhu zvakadai kana tisingatendi muzvinhu zvakadai tinofanira kuvaratidza kuti tine simba ratiinaro simba redu hatitambi naro tonga kuti moto ona munhu achitanga kuti tachi akananga kumba chibhegi chechikafutini chakasarapo chikaswerapo ndikati dai mama paina wakatochinonga wakatotyawo sadza risati rashisha takagara vanhu vanombotanga vachiita makuhwa wasati wataura vanozoti zvaita sezvinoorera zvikanzi munombori nesimba ripi ramunoshandisa tinoridawo ndikati varume hama hariziri simba rangu kune akasangana neni ndakarara kune akandivimbisa kuti ndinorwa hondo dzako satani asingadi haleluya pamwe pacho dzimwe hondo dzamakaregerera kudzimba kwenyu ndinorangarira rimwe zuva kwedu isusu kuchimanyika tinoti wakwasha ndiwo waiwiga wanhu kudhara zvana nyaradzo zvisati zvavo zvekudzikisa kofini kudaizvi saka wakwasha ndiwo waibvisa bhutsu wopinda mukati woita zvavanoita wozobuda even izvozvi vanodzikisa but vakomana vanozosvika vachivharavhara vachiita zvavanoita saka kana kuri kwedu kuchimanyika usina mukuwasha unotonzi hapana chakuviga wakwasha wachakuviga ndewe kwababa mukuru kana wakwababa munini haleluya asi hazvina kushata kushaya mukwasha nekuti une vanakomana chete chakashata kushaya mukwasha iwe une vanasikana vatatu vasina varume haleluya saka sevaKristu pamwe pacho tozvitora sezvinhu zviri normal kuti vanatete vacho navo havana kuroorwa vana mai nana baba vakomana nevasikana inguva yokutsvaga Jehovha kuti atinzwire nyasha tiregere kuramba takamira patanga takamira chikonzero patakasangana naye akativimbisa kuti ndichamutsa vakafa zvekare ane nhoroondo yekumbomutsa vamwe vakafa saka tinovimba kuti achaita zvimwe paupenyu hwedu haleluya vimba naJehovha nguva dzose uregere kuzenda mapanjere dzako Jehovha ndiye ngaatonge kuupenyu hwako kuti pazvinorema pazvinonaka munoramba muri Mwari baba vakafa kazhinji panosara shirikadzi nenherera mai vakafa panosara tsvimborume nenherera haleluya asi chinondibhohwa chete patsika yavanhu panongotaurwa zveshirikadzi zvetsvimborume hazvitaurwa haleluya saka kana muupenyu hwako ukazoona vanhu vaungotaura zvako wasingasitauri zvakaningi hauna kuvengwa zvine chikonzero choda kuti newewo uvhurike usimbe pane zviri kutaurwa haleluya haleluya tichikura pane jekiseni rainzi remeasles immunization yemeasles handiti inobayirwei kuti vari kuziva kuti measles ichazouya saka taakufana takupa immunity haleluya uchenjeri hwevanhu vapanyika but hwaMwari ndehwekungoti ndiri omnipresent ndinenge ndiripo paevery situation ndichatumira vatumwa vangu wamutse zvako zvakafa nefevha yekuti ndiri kuda iwe haleluya ndinofarira Mwari uyu hana waanosarudza anoda vanhu vese ukaenda pana Mark chapter 16 pavhesi ya 5 and 6
inoti zvino vana mai vakaenda kubwiro wachinotsvaga Jesu. Pawainotsvaga Jesu wakaona mutumwa aripo. Mutumwa anga aripo pabwiro akati, Jesu wamunotsvaga nezvake akamuka kuvakafa. Handei Garirea munosangana naye, asi kana moenda Garirea musaenda muri moga, toraiwo naPita. Pita anga aita history yekumbomuramba, but Jehovha une tsika yokurangarira kunyange nevakambomuramba kuti varambe vari vana vake nekuda kwenyasha dzake. Haleluya. Tiri tose takadai takafa muzvivi zvedu. Haleluya. Tine zvivi zvakatiuraya. Asi ndinovimba kuti mangwanani ano nokutaura kwandiri kuita, unofanira kumbowana nguva yekuti Mwari wokudenga, pandakafa dondimutsaiwo, ndiregere kuita chipoko ndiri mupenyu. Ndiregere kuvakafa ndiri mupenyu, nekuti pamwe pacho unogona kusara uri mupenyu iwe wakafa zvako. Haleluya, haleluya. Kana uchida kuona kuti unosara uri mupenyu iwe wakafa, ita vana semubereki, ita vana vasiri kuita zvakanaka. Kana vana vako vakasaita zvakanaka uri mubereki, unofa uri mupenyu. Why? Unotanga kutaura wega. Kana zvikagadzirwa zvakanaka zvekudya, vamwe pavari kunakirwa nokudya, iwe uri kurangarira kuti zvino unorarama here Joshua zvaatanga kuita zvekurobha izvi wachamupfuura. Zvino zvaabuda kusena aendepi, ndinogona kufoderwa nemapurisa ndichinzi afa. Haleluya. Saka tariro yedu iri pavana vedu. Shirikadzi tariro yayo yaive pane mukomana. Kufa kwemukomana zoreva kuti zvinhu zvese zvafa muupenyu hwake. Vana mai nana baba, ndango tisvike patinosimuka tingonamata kuti Mwari wokudenga, ndimutsireiwo zvangu zvakafa, ndiregere kuva nezvakafa, kunyange yeni zvandakafa muzvivi zvangu. Ndinazvo zvakandiuraya zvizhinji. Ndinoda nyasha dzenyu, ndinoda nyasha dzenyu. Magurupu ose aifamba naJesu nevaka vachinoviga vana, vanondida nevasingandidi, wabvumirane kuti ndina Mwari unoita zvinhu, ndina Mwari unondiitira zvakanaka. Baba, ndinokutendai mangwanani ano, ndinokuremekedzai nokuti muri Mwari. Mazviita enyu Baba vokudenga. Rangariraiwo vana vedu, rangariraiwo kumabasa kwedu, rangariraiwo mhuri dzedu. Tiregere kuva nechedu chinosara chakafa mumwaka unotevera. Timutsirei zvedu zvakafa nokuti muri Mwari. Ropa renyu rapamuchinjiko Baba vokudenga ritiitire zvakanaka, ritichengetedzere vana vedu, ritichengetedzere pfuma yedu, ritichengetedzere vamereji edu, ritichengetedzere zvose zvamakatiropafadza nazvo. Dotimutsirai kunyange namafinances akafa. Tiregere kugara kune rugare tisingadyi rugare rwacho. Baba vokudenga, ndinokutenda, ndinokuremekedzai Mwari wokudenga. Nyasha dzenyu norugare rwenyu ropafadzai vana venyu. Tiropafadzei Jehovha. Tiregere kuva nezvedu zvinofa nguva isati yakwana. Mazviita enyu Baba vokudenga. Wakaipa ngaregedze zvose zvakanaka zvaakabata kuupenyu hwedu. Nyasha nerugare rwenyu Jehovha zvititevere misi yose. Nyasha nefevha yenyu Jehovha zvidururwe kuupenyu hwedu. Mazviita enyu nokuti muri Mwari. Muzita nemuropa raJesu. Amen. Handinzwi kuda kupfuurira kumberi. Mwari wokudenga vakuitirei zvakanaka.